Hello and thank you for tuning in Zita and ndinonzi Elizabeth Nyago tiri pano pa SlyMedia TV tiri kuona muri kuramba muchisubscribe muchilike muchikomenda zvakare sekuziva kwenyu isu SlyMedia TV tiripo pakubatsirana nemhuri dzinenge dziri pakuchema kana kuti pakutambudzika. Mwedzi yapfuura takambobuda zvakare takananga kunzvimbo yeGOKWE kushombe kwakanga kuine mukomana anonzi Munyaradzi. Takakupai nyaya iyoyo ichinzi Munyaradzi chitunha chanetsa pashombe apa akaita zvekupondwa zvinorwadza mwoyo yevazhinji. Nhasi uno zvakare tabva tabuda takananga zvakare kunzvimbo yezhombe kune chiitiko chinosuwisa chakaitika ikoko chemurume anonzi Mwale akatisiya mazuva mashoma apfuura akaita zvekuraiwa zvinosiririsa achibviswa achiso chese nemamwe mapatsi akaita semhino muromo nzeve. Iko zvino muri yeZimbabwe vandigere navo mukoma waMr Mwale. Rega timbonzwawo kubva kumukoma wacho kuti vaMwale tingati munhu akanga aine moyo wakaoma here kuzosvika pachiitiko ichi kana kuti kukura kwavo vakanga vari munhu akaita sei. Tinokuchingamidzai mukoma. Totenda. Munganditsanangurire kuti Mwale vakanga vari munhu akaita sei pakukura kwavo. Funnel was just a nice young brother, very intelligent. Akakura very ari munhu was very much intelligent. Ari munhu aifarira zvebhora, music, especially chikoro, zvikuru chikoro. Yes. Because munhu actually, after he was born in Bulawayo, we were all born in Bulawayo. In fact, between me and Fanuel, there is a sister who passed on. In our family, we were just three. We were three guys. Our elder brother, Kenneth, he passed on. And then it answered to Fanuel. Now he's passed on. Now it means my brothers in the family, the surrender to our one. Yes. And then about Fanuel. Fanuel, Bagatiza Bulawayo, only secondary, Agapeza, Bulawayo. He went to university where he graduated program Political Science and Administration. Then he went to Ambwana briefly, akashanda ku Bulawayo City Council. Pazo pa Bulawayo City Council, akauya ndikagara naye Kweru. He wanted to look for greener pastures. Chita music, I love music, in a band. He was doing vocals and playing guitars, band redu in Kweru, until he decided to no, let me go into teaching. Then in the Papagas wanted teaching. Then I got this in Kweru, Unanarucheko, until Pagas went up Rio Tinto. He was a very caring person because even firstborn young he was learning Kweru, but then tikazona kuti awana rubatsiro sterek better we timunze kuna Fanuel because Fanuel was intelligent and was a good teacher. It's a big loss to the family and the community because Fanuel didn't want to graduate and through Fanuel. He took him through up to Form 6 in the way lawyer through his hands. Unfortunately now he's not there, but he was saying that he through Arugurwas was terrible because the degree that he had from anyone. And I've noticed that even the community of Panapa when we say they've been, crying, maybe why 22 my relatives are very close because of the relationship that family had. Everyone is talking about his smiling, his jokes, his love for soccer, especially Arsenal.
ndiyo timu yaarsenal in highlanders ndiyo timu dzainatsofarira pabhora. Aifarira zvebhora zvokuti I don't know. Okay, saka shoko rekuti munin'ina ashaya rakasvika muri kupi? I was actually in Gweru. We were rehearsing neband redu because on Thursday I was supposed to be with the band tichiperforma Milan in Gweru. Saka this message ndakaitumizirwa naMr. Shoko ndiri parehearsal. Akati kuti come urgently. Well, I had to cut short the rehearsal. Ndikabva ndaenda kumba prepared and then came. It was really, I couldn't, because ipapo I had ordered food, but I couldn't even eat. Paazondiudza kuti no, Fanuel has passed on. It was really a sad thing. I couldn't believe it. But since munhu anga achirwara muna December, he was hospitalized, anga nehiccups. But ndakanzwa kuti afa, and I was just thinking kuti actually it recovered. Saka thought ndikati saka timezi that recovery anga sina kupera mahiccups aya. It was a different thing. Afterwards, my wife achiti ndaona mugroup zvichinzi Fanuel was murdered. Ndikati I don't know, but message andanzwa yangonzi afa, but ndisati ndaudzwa kuti I was surprised kuzoona zvese and my pictures angatwa media all over the show. A face yake which was stripped beyond recognition, zvokutoti vangu nezvinhu zvishoma zvakatopa maleads ekuti aoneke like zvataura naMr. Shoko kuti the chin and all that and the clothing dzakapfeka previously prior to this matter. Saka semhuri marasikirwa zvakadii nekufa kwavashoko kwava Mwale? It was really a painful death, as I say. It was really painful to the whole family. Our family is scattered. It was all over South Africa. So we're really touched, and it was something. Even my pictures I put on media, and kids were. I'm not very comfortable with my pictures are sent on one media because my man touch our dick. Imagine if this message was received in one of Fanuel. I want a picture. Maybe I sat there at all, but I want a picture of things. It was hard because we believe this one we find ways of advising each other. Kana munhu aita passed on whether kurwara kana kuti chi. So ndizvo zvandiri kureva kuti it was very disturbing. Even ndakutowira tsitsi nechikoro because kuchikoro Fanuel was, I think wechikoro vachataura. Because one guy in Gweru, ndogara Gweru, he was even saying, teacher we akatidzidzisa inini mufana wako ndasikazivi kuti mufana wenyu akandidzidzisa. Was a good teacher. Akati high pass rate chikoro akapuwa kana kuti akapuwa laptop. I don't know kuti akapuwa chine high pass rate yangadai. And a lot of people nezuro even panapinda mukoko vanhu vese vangati my former students anga now, but as wechikoro I think the school will say what they maonero waimuona nebasa because ndio vanhu vose vanga vaishanda naye. But it's quite a loss. Even mupurisa watanti atomboita mamwe achinditsanangurira because ndachida explanation kuti zvakaitika sei. She was off duty, but the way
he presented everything to me. Here are off duty, you can imagine. It shows that he was a good guy, because kazhinji kana tisiri pabasa zvimwe zvinhu tinenge tichida kuti kana muchida information yamunonitsvaka ndiri pabasa, but this lady, she was so welcoming and atiudza munoziva achitoti ndikati hai achitoti ndiri muChristian saka that's why ndichidai ndikati so it means even the goodness, since you are mentioning kuti anga ari mukomana akanaka, it means Bible rinoti your goodness will follow you. So his goodness is following him. Kana ukaona vanhu vachizvipira even off duty kuti vanhingirike, no, it's ndizvo zviri kuti comfort takutokomfortwa neizvozvo nokuti everyone seems to be touched the way we are touched, and time is slowly healing us. But this gap handioni kuti richivharika in my life, because I was having a brother whom I could share my problems. Now I have to look for someone else who would my problems now. Because ndiye munhu angari close chaizvo zviya zvisingaiti, and itaraskirwa Mhuri zvokuti handizivi, because nyangwe vazukuru vedu nevana ndiye munhu anga achito even pamba achitodzidzisa achitipa maideas kuti uyu muendese kwakati uyu mudii, but now hatichisina munhu ane that knowledge yokuti atidirect kana especially zvinhu zveeducation. Saka zvoitwa sei tikonoti kuraya kwevanhu kuri kunyanya, zvoitwa sei muno mushonga? I think zvonetsa kuningirika, because there's a lot of kune mhepo dzakaipa dziri kuita vanhu kuti panapa were brutally murdered. I think we must pray hard to get everyone kuti izvi zvisaitike, and Njombe has been painted black nenyaya dzemakillings iwawa. I pray that nzvimbo iyi it's a nice place kuti zvichipera zve, and about inemufana uyu hopefully it's a small community, saka hopefully these people will be caught and brought to justice. Tinotenda baba nemashoko enyu. Tinotenda zvikuru. Mazvinzwira muri Zimbabwe vananga achitaura navo ndimukoma vafani veumwale vari kuti he was the only brother wandanga ndasara naye, wandaikwanisawo kushare naye matambudziko andinenge ndichisangana nawo, the successes dzandinenge ndichisangana nadzo in my life, but iko zvino handisisina wekutaura naye nekuti takanga takangozvarwa tiri vatatu, the sister and the brother passed away. Saka vari kuti zvinhu izvi zvipere hatizive kuti poitwa sei. Vanokwanisa kubatsirana nemhuri iyi, namba ndidzo dziri pascreen, tiri pano paSly Media. Iko zvino vandigere navo muzukuru, asi kumwe kudivi ishamwari yavaMwale. Rikatimbonzwawo kuti vaMwale akapedzesera kuvaona zuva ripi uye munhu akanga akaita sei. Tinokutenda baba nekuuya pana. Ai, nyabonga tatu wetu. VaMwale vakanga vari munhu akaita sei? uMwale ivindoda nje ethanda ukuzithabela labantu, engumuntu okhululekileyo, obesazisa abantu, engakhangelela abantu phansi. Wonke umuntu nje bemthatha ngokufanayo. Njalo kungela ukuthi ngabantwana, umuntu omdala kumbe njani. Ngathi nje ube umuntu okhululekileyo, ethanda nje ukuthi into zonke nje sihambe ngendlela konke kube kucacile. Ngathi ngamafishane ngabe ngufaka ngaleyo ndlela. Saka murunzwa sei nekurasikirwa kwamaita nasekuru kana kuti sawira wenyu wepamoyo? Hayi, mina njengomngani ngidabukile kakhulu. Ngoba uMwale ibindoda sibile singathi indoda emadodeni.
ngoba ngikhangela nje isigaba sethu baningi baphumelele baphume ezandleni zikaMwale njengoba nawe bengumbalisi. Ngakho-ke uke wangathi ungaphatheki kahle izikolo zingakavulwa la, ngabe yazombona sixoxa nje sithaba nje ukuthi hawu usamaji, ngoba yena vele iningi limazi ngokuthi ngisamaji, kodwa mina bese ngikuqhelisile ngamthi ngufan boy. Ngakho wathi hayi ngizukulu lapha bese zibotshwa la bese uhanjwa. Ngathi hayi uhambayo kavalelisi, ngizaphela ngubone hayi usudlulile usuphephile awusafi. Kukanti nje ngizathi nje ngilibele ngizwe ukuthi hayi usamaji sehlanganile sehlakalo esingajwayelekile endaweni. Okay, tinozokuti sasawira ndimunike michudzo zvakasiyana siyana. Ndiapi mamwe masecrets amaimboshiya zvenyu navamwali? Hayi okuzikileyo ngathi bekuyizinto nje ezingathi ziyame endabeni zemfundo. Hayi kungathi kujulile, hayi ngeze ngikufake ngoba yena ube ngumlandeli we-Arsenal uMwale nje sihlangane kakhulu ebhoreni, ngathi into ade ngathi yasihlanganisa nje kakhulu ngakufake ngaleyo ndlela. Saka zvoitwa sei kuti mondi dzakaita zvinhu izvi dzibatwe? Njengoba na ilizwe lomthetho, ilizwe libuswa ngumthetho, so sikufaka emthethweni. In fact mina kangithi ngifaka emthethweni njengomngane ukuthi umthetho uthi ukuchibichibilika ubonke ukudla ngapho uphendla ngapho ukuthi uziphumelele lento engathi iyabambeka ebalulekileyo engachiya uzulu wonke esuthisekile ukuthi kube lento engajayelekanga isigenza ke leyo. So balendlela zabo basebenza ngazo ukuthi bazasebenzisa leyo ndlela ukuthi konke kusale kungathi kuyacaca kuye wonke umuntu, ngoba mbona ngathi into le ihambile ngathi ilizwe lonke phose ngathi umhlaba wonke nje jikelele nxa ngathi ngiyananzelela. Saka nharaunda kana kuti semhuri marasikirwa zvakadii? Kube kulahlekelwa okukhulu, abantu balahlekelwe sibili okukhulu. Hayi kangingatholi la iloba ongabe engasimngani kumbe akade engekho eduze kakhulu, lanxa yena kade sebantwini engumuntu nje okhululekileyo, angikatholi ongathi sibili yena hayi kakho kangako ukudabuka. Wonke umuntu udabukile ngaphakathi. Ayo maita basa sawira muzukuru. Hayi mangibonge wena dadewethu. Mazvinzwira muri Zimbabwe vananga ndichitaura navo muzukuru kana kuti sawira wavafaniwewo yachitsanangurawo kuti chokwadi tinorwadziwa isusu semhuri tarasikirwa zvikuru, asi tinokumbira kuti tikwanisewo kuwana justice kuti chii chakamboitika pane sawira wake kusvika murufu. Iko zvino vandigere navo ndisisi vava Mwale vari kuti he was my younger brother. Rega tinzwe kuti mukukura kwava Mwale sisi vanotiwo munhu akanga akaita sei. Naisisi vaMwale vakanga vari munhu akamboita sei? Mwale he was a quiet boy. Zvake zvanga achiita kungoseka chete. Since akaberekwa andisati ndamboona munhu achiuya achiti ndichifaitana nenge. Zvake zvanga zviripo is just kuseka chete. Saka shoko richizouya kunzi munina wenhanzvadzi yenyu yaurayiwa kana kuti yapondwa, makazvigamuchira sei? Even now ndisati zvinondihwadza, ndakazvigamuchira just because hapachisina pati ndiri kuwadziwa. I'm in pain. Zvibuhlungu sha. Zvakaoma sei kuti munhu waunoziva kuti haana munhu anokanganisirana naye wozonzwa kuti afa zverudzi urwu? That's why ndaibvunza kuti why, kana kuti ava vakaita that thing kuti maybe vakapesana
ko dai vanga vataurirana not kusvika on that stage yokuti vamuite that kumuita sembudzi. Saka marasikirwa zvakadii semhuri? Tarasikirwa stereki. He was our pillar. Isusu hatishandi, ndiye angatishanda. So it's really painful. Saka iko zvino hurongwa hwakamira sei kwamuri vamhuri? Tiringogadzirira tisati tapedza. Vamwe vaenda kutaundi kunogadzira kuti timuchengete hake. Vabereki venyu navamwale vachiri vapenyu? No, havapachizina. Saka zvakaoma sei iko zvino kuti makazongonzwa yava meseji, makanga maane nguva yakadii mapesera kuonana navamwale? Ini ndandine 2 months nokuti ini ndogara kubulawayo. But paChristmas ndakambotaura naye pafoni. Kuti hapana kana pari kurwadza zvinhu zvese zvitori? Hapana. To me it was a shock. Saka iko zvino mashoko enyu ndeyekuti kudii takatarisana nevanhu vakaita chiitiko ichi? Ndisingavazivi ndezvavo. Only God knows. Tozviisa kuna Mwari. Mwari ndiye achatigonera kuti dai vanhu vacho vabatwa kana kuti vasei. Tinotenda mama. Okay, mazvinzwira muri Zimbabwe vandanga ndigere navo ndisisi vavamwale vari kuti ndiri kurwadziwa nechiitiko ichi nekuti vamwale vakanga vari munhu asingatauri nemunhu akanyarara. Tiri pano paSlyMedia TV, dzimwe nyaya tinoramba tichikupai pano paSlyMedia TV. Vandinavo iko zvino vanonzivo vameluleko Dlamini, vanoti ivo vakadzidziswa navafani vomwale parujeko high school. Rega timbonzwawo kuti experience yavo vari kuhigh school ikoko navamwale yakanga yakamira sei. Vadlamini mati makadzidziswa navamwale, experience yenyu yakanga yakamira sei nemurume uyu? So kuti vamwari angari munhu so friendly kumwana wese andereka zvainakidza nekuti waitoona kuti kana una vamwari like une mubereki wako wepamba, every problem sometimes waigona kutadza kuvaudza vozosvinzwa after votochema kuti mufana dei wakauya kwandiri tikadai maybe dei wakasvika pastage yakadai so. Okay. Vamwe vataimbotaura navo vachitakadzidziswa navamwale vaiti aiwa murume uyu aichinja kune vana vai vanonzi nhubu vai vachipedzisira vatovana vachizotopasa maolefu avo. Mungatitsanangurire ipapo kuti nhaurirano yatamboita iyi ndeyechokwadi here? Yeah, ndizvozvo because chero pamunotofamba chero mukatobuda mukandoenda chero mugrowth point vanoudza kuti vamwali vaitonzi chero kwanzi mwana anetsa pachikoro akanzi ngambotaura navamwali because vamwali anga asiri munhu ari so hasha, munhu aikwanisa kungotaura nemune zvakanaka otokuvaka kwete achikuvhundutsira kana kubatira shamwari achikuudzawo nemuromo wake unongona kuti zvimwe zvandikuita hazviiti. Saka sezviri kutaurwa nemudhara ndofunga kuti kungochinjawo mbichana unhu wanga. Okay, saka shoko iri rekuti vamwale vapondiwa vakachekwa kwamuri muchirinzwa munzeve dzenyu makarwadziwa kusvika papi? Yeah, panotinetse so kutaura kwandamboita kuti munhu atakatombosvika ndichitongovunzwawo nevanhu shawa wambofambira kwaJoeri pane munhu anzi adhambiwa this and that and ko munhu zvazvodii titotaura tione pandakazosvika kumba ndichinzi tonokigona muchemberi kwanzi wazvinzwa here kuti vamwale vashayika kuti no vashayikira kupi zvikanzi kwaJoeri ndikati havasiriwo because munhu ashayikira kwaJoeri anzi adi hazikamo so havangaiti vamwale zvikanzi ndiwo then zvakazotenda zvandangoendawo pamawhatsapp groups angu ndichida kusecha ndikatoona mameseji ndo zviripo zvakandikwa zvanditorera nguva ndikatombopedza 2 kana 3 days kana chikafu charamba kupinda because pandapedza kutaura nawo inini ndo zvinonyanya kundigwadza because ndakasangana nawo kwaJoeri ikoko sometimes ani panango
ndandichigwara iko zvino ndakasiya zvinhu zvakawanda munhu angaifara zvinhu zvebhora aifara chichiyanirira saka vaMwale vakandikwadza nekuti munhu ataitoshiya tese pese patinorosangana waitoona kuti wesini semunhu akadzidzisa zvoti chero taitochero timubva vaikona kutondipraiza pamberi pomwe vanhu kuti mufana uyu mufana angaraita ndosamutiona nhasi tiri papi tiri pano pasati pava nevanhu vazhinji tiri kubata basa because muntaraunda. vaMwale vakanga vakasiyana zvakadini mamwe maticha tinoziva kuti mamwe maticha achingokuona wakura anoona kuti kuti wefu zvaurizve ndini dai pasina ini ndaikurova kana kuti chii mamwe mashoko anodzikisira munhu. vaMwale vakanga vakasiyana zvakadii nevamwe vadzidzisi? Tingati chakutanga kusiyanisa vadzidzisi kunoti netsei, asi vaMwale angoriwo munhu ari so simbu. Tingati munhu anga ari so humble zvototi iye haizozviratidzira straight kuti ane maybe chaakacontributa mulife memunhu, but iwo pachako ndingozvati mudhara uyo akandichengetedza kusvikawo ndivewo munhu akandivakiridzawo ngavawo munhu akangonakanakawo sezvaunenge uri panguva iyo kuti ukasvikawo pavanhu unoita uchiremerera through kuti izvi zvakauya kupfurikidzana vaMwale. Nedzidziso yamakawana kusvika pamuri nhasi mabudirira nekuda kwavaMwale, zvikoro zvarasikirwa zvakadii nekufa kwavaMwale? Tingati zvikoro zvarasikirwa zvakanyanya, especially ndonyataura vanhu vemuno munharaunda, because I remember vaMwale pese pandaivaona vane zvimwe zvaitudza kuti vafana vangu nemadiro andinokuita aya ndega ndine shuro kuti ndakaramba ndichiticha parujeko nokuti ndo panodzidza vana vakawanda vemunharaunda mangu, so that I can develop nharaunda yangu nokuona kuti vafana vangu vafamba sei, vaita nezvei mukurarama kwavo. So isu tongoti hai pamaticha angu andikwanza angu kuvasiyanisa straight, asi vaMwalewo nerole yavo yavaiplaya munyanya vana vemunharaunda ndo pavanyanyokoshetsa kuti uyu mufana uyu next door wangu uyu tobva tese tosangana kumagrosa torididi, saka handifani kuvarika vachiita zvinhu zvakaipa vaikutsiurawo panorasika zvisiri zvoti ndezvavo chikoro chati even muchisangana murodi maigona kutotsiurana muchingonera. Ndezvipi zvamunofunga kuti zviitwe kuti vanhu vari munharaunda munomu vave safe zvityo zvakadai zvisarambe zvichitsokorodza? Ipapo dai zvaitiwa zvakaitiwa, because guidance yevanhu inonetsa nenyaya yekuti haniwane vaMwale kuti vakabatirwa kupi nguva isu hatizvizive. Saka kuti isusu tingataura kuti zvatinoda kuti zviitwe isu zvatingochema nezvoti vakangoitawo maoperations, so zvinongoitwa maybe mumatauni nechichiandika, because kana uri mutauni every time uchitofamba chamuro nokukangana nemapurisa 2 3 4 andika vari paoperation vari kufamba, of which zviro zvinoitika maybe pakazodhambiwa bhoti kati ikadhambiwa ndikaitwa sei hatizviziva ndika, but pakati pane operation maybe mapurisa ayaigona kuti kuona 1 or 2 things zvozobatsira kutrace vanhu vakaita nyaya iyi. Imi makaenda here kunoona pasini panga paine bhoti? Pasini handina kwanisa angu kusvika sekuti ini ndaitori kwaJoya nyaya yebva ndakazvoiwira kuno kuti kune munhu apondwa kuzoti ndivaMwale ndakazvinhu zvandavakumba, then pandazoenda kumashops tatangoonawo mota ichingodi dzakutongopindawo dzepolisi vamwewo vakakwanisa kupinda because mapurisa anga asingadi munhu padhuze, aingoti izvi ndezvedu saka kuti unopinda topinda zvenharo. Sometimes kupinda zvenharo pane dzimwe nzvimbo zvinonetsa because unogona ngonzi iwo pinde usapinde. Tinotenda baba nekutiudzawo kuti vaMwale vakanga vari munhu akaita sei pavaikudzidzisai parujeko. Nesu tinotendawo. Vazvinzwira mhuri yeZimbabwe vadlamini vari kutsanangura kuti aiwa murume uyu anonzi vaMwale akanga ari munhu ane mwoyo wakanaka kubva achivadzidzisa parujeko. Ukama hwavo hauna kumbopera nekuti chikoro chapera kusvika pavari vari kuti ndakura asi vaMwale vairamba vachinditora
semwana wavo vachindiumbiridza sekuumbiridza kwavanga vachiita vana vepaRio Tinto. Vari kuti tarasikirwa zvikuru semhuri kana kuti senharaunda. Tiri pano paSlyMedia TV. Tanzwa kuti sekuru vanga vari ticha paRio Tinto. Iwe semuzukuru tinoziva kuti havazombodzidzisa vanhu vekuchikoro vachitadza kudzidzisawo muzukuru wavo. Ndezvipi zvawakadzidziswa nasekuru zvakachinja magrades ako? Nangu pane zvandakadzidziswa nasekuru vaindidzidzisa ndainyatsonzwisisa sasekuru kana achiudzisawo nemutombo nguva yekuti mukataura taura moitawo majokes chichi upichi mamaticha mukataura mukadzidziswa zvimwe mitombo tsamwirwa uchitoita hasha muchitomborohwa zvimwe watozopedzisira wakangana. Ndepi vimbiso yangu wakapa sekuru kuti iko zvino palevel randiri ndichapasa kusvika apa neapa? Inini hangu sekuru ndakavapa vimbiso kuti subject randanyanyopasa ranoitisa history ndo randaida kunyanyopasa ndovafadzewo sasekuru. Saka warasikirwa zvakadii nekufa kwasekuru? Inini nekufa kwasekuru ndanyatsorwadziwa kusvika pasi pemwoyo because ndiangari munhu wanga ari closest kutodaro pamhuri yedu. Ndo vaitofara neni zvese zvanenge vachiita titori navo. Ndosa ndanyatsorwadziwa handaradziwa. Shoko iroro rekuti sekuru vashaya wakaudzwa nani? Shoko ndakatofonerwa ndiri kuchikoro ndakaudzwa namama zvikanzi sekuru vashayika kunoku zvikanzi ouya mangwana. Ndopandakatozoya Saturday ndopavakandiudza upichi ndakatorwadziwa vakatoti uye zvakanaka vaida kutomboya zonditora ndikati ndokwanisa hangu kusvika ndega. Saka toita sei panyaya dzekuurayiwa kwevanhu dzatekeshera munharaunda muno? Vanhu vanouraya vanhu munharaunda nemunyika medu tongovapa mutongo wekuti ngavatongwe zvakaringana nezvimosva vanenge vaita. Tinotenda waita basa zvako. Maita basa. Okay. Uyu muzukuru wasekuru Mwale ari kutsanangura yekuti iko zvino muform 4 anga ane chivimbiso chaakapawo sekuru vake kuti sekuru ndichapasa history neA nekuti ndo subject rainyanya kudzidziswa nasekuru vake. Ari kuti arasikirwa zvikuru uye ari kubatikana nechiitiko chakadai. Achiti panyaya yekufa kwasekuru wavo vafaniwo Mwale vakapondwa nemusi wechina kuti nyaya iyi iri kurwadza mhuri. Sekuru vanganga vaine mukadzi wavo nemwana wavo mumwe chete. Vari kuti ivo zvakaoma semhuri kugamuchira rufu rwakadai, asi isusu semhuri hapana zvatinokwanisa kuita. Tamirira kuti mapurisa aite basa rawo. Hatingakwanise kuvaudzira mutemo, asi chatinovimba sevanhu vanonamata ndechekuti mhuri kana kuti vanhu vakaita izvi Mwari ndiye anoziva. Tichava neinformation yakawanda kubva kumapurisa ari kuita basa rawo paZhombe. Vari kuti zvakare postmortem tapiwa zuva, asi tinovimba kuti semhuri nemusi wechishanu tichaviga sekuru vedu. Kana paine imwe information yamunoda, rambai muri pano paSlyMedia. Ticharamba tichikupai information iyoyo. Tichange tine mhuri iyoyo kusvika sekuru vavigwa. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. SlyMedia TV, building bridges.